Uyai baba. Mira hapa. Right. Muchatedzera zvanenge ndichitaura handitika. Simudzai ruoko rwenyu rwerudyi. Right. Itai kuti ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Ndamira pamberi pamberi Mutasa. Itai muchisimudza voice. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Ndamira pamberi Mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ichataura ichokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ichataura zvese ndezvechokwadi. Teedzerai zvandiri kutaura. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Ndikanyepa mhosva ichandibata. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Achitaura ndaidzisa. Pamusoro